Bombshell Television, taking you to the maximum level of global latest trending stories of born and living different people. So please subscribe, like, share and comment our videos and enjoy. Nyaya ndauya nayo nyaya iri kupisa nyaya dzepolitics. Ndikufunga mukaona pakanzi I like this good job apo politics hakusi kumasowe oro kuchechi. Saka zvikuita sekuti vanhu vakanorova vanhu veMDC kukwekwe rally vanga vaita se vanga vatumwa. It seems like it was planned. Saka pane mukomana abuda apo uyo mukomana ari kunzi kune munhu akazofa, asi uyu ndiye ari kunzi Kennedy Simbi akauraya mukomana wekuzofa uya. Saka mapictures ake iri hazvi kunyatsooneka, but apo ndofunga asina hembe ari kuita se aunyatsooneka. Ari kunzi ndiye akazoita se akazorova chibhagera chakazozorodza mukomana navatongoti rest in peace. Saka zvinhu zvekuita sei zvingotenderera zvinhu zvikuwanika mukuita sei mukurarama. Then DJ Towers vari kunziwo vari kutofara nezvakaitika izvo zvanzi vatotara kuti dai even mese mukapera kufa masupporters Triple C, nekuti even kana nachamisa wacho dai aita se azorora. Saka zvapakaipa zvamai manje politics dziri kupisa mune zvakawanda zvekuitika. Hameno kuti why ichiita se zvichiitika sekudaro, but because tese tingori maZimbabweans, saka tofanira kungoita se kungoita zvine munhu anongofanira kungoita zvinhu zvaanenge achida. Because panzi wanzwa here naDJ Towers vanhu vakafa kukwekwe vakutaurwa kuti akutaura takavapa kopo hanzi dai mese matofa. Saka pakaipa. Mukomana ari kunzi akafa kuna vanga vasati vamuna ndeuyo hanzi Zimbabwean citizen Mboneni Nkube was brutally murdered by yesterday at CCC Kwekwe Star Rally. Investigations are taking place and 16 culprits have been arrested. May his soul rest in peace. Saka zvikiitika ndezvekuti mukomana pama-investigations ese azoonekwa kunzi ndiye akauraya wacho ndiye ani Kennedy Simbi. Right now ari kunzi vanaye vakomana. Saka pakaipa.